Ruredzo tatenda ndiwe tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda matorwa avo, mombe 4, mbudzi 3, yanembodzwa kuchitupa dare zvizvo kwautaredzo ndi Fani Jindu etsera kuna tatenda Ruredzo. Inene panze mai. Unanga shone. Kani ya mzee zoka. Jezara taura ipinzwe wakadana rini wakugara wese wanu wana here Sole mazishe mambo chete zvakwana uke nyaya iri panapa ndeyekudarishi ungori musi wa9 February wakavhurwa chikoro nekuda kweCovid chikoro zvakanonoka kuvhurwa. Gore ripi rapera 2022 mwana wangu inenge ari form 4 inenge ari kupinda form 4 zuva rekutanga iroro raakangopinda raakangotanga kuenda kuchikoro musi wa9 iwoyo akadzoka kuchikoro zvangosiya vhegi rake mumba vatumwa namai vacho kumashops kuti anotenge zvinhu zvekuti azone kutakura mangwana achienda kuchikoro. Aenda kumashops kudaro akabva andosangana nemukomana wake ndobva wangotorana pamashops ipapo bva watongoenda vatatorara kumba isu tisina mwana kusvikira mangwana ndakazomuka kwabva ndaronda anonzi privilege ari muno ari muprivilege ndopa pandakazoronda hwemama mangwana ndazoenda kumashopu kuya kunotsvaga kuti komwana akaenda kupi. Ndopa ndakanzwa mukomana waigera zvikanzvengaine mukomana anonzi Tatenda Ruredzo. Kwaruredzo kwacho tinogara edu musimu iri yamamasvosvatesi zvikanzi kujinga uko panemba dzakadai pandasvika mayori ndondosvika paruredzo kwacho ndirindega here ayo apa nene hanzvadzi yangu nemuzukuru wangu nemuzukuru wangu tiri 4 patasvikira pasabu patataurira sabu kuti ndiri kunzwa kuti mwana wangu ari muvhileji makomo panonzi paruredzo. Saka zvinoita here kuti sabu mundendero mundonditarisiro kuti ndichokwadi here chandiri kunzwa kuti mwana ndinobva ari. Sabu akasimuka payabva handisiya pamba pake zvikandisara hei baba ndiri kunotarisa mubvudzi. Ndobva akaenda sabu makuya ndobva anodzoka ana baba wemukomana uyu namai wacho vari 3 natete hanzvadzi yababa vari wemukomana wauya pasabu payabva ndike ndiri zvikanzi zvikanga sabu mwana tamuona ariko nemukomana wacho tamuona tabvunzanisa kuti muri kudanana here makafamba sei zvikanzi tiri kudanana. Baba wacho namai wacho vakanditi aiwa murora ndiwe tatopara mhosva hairomu muchaona nesu mumashure. Handasimuka hangu pasabu ndaenda ndangosira mwana wangu uya pamupaya epano vakazotorana kubva kumba kuya ndomba vakagara almost ma9 months esamwe ikuko kana kuti magore vandangosiya kubva vatorana kubva wauya kuzogara kuno kwarusape kuno mwana wangu hameno zvavakapesana mumba mavo murume nemukadzi vari kuno kwarusape kuno. Mwana wangu ndakawana adzoka kubva apotera kwasisi wacho ndobva akaenda kubva andosvikogara kwasisi aita 2 weeks ari kwasisi. Ine nyaya ndenge ndatozviziva kuti mwana wangu adzoka kuti ndibvunze mwana wangu ari ega. Ndakaona chimwe chitekesi chimwe chisipo ndikati pamwe wachateera apa anga aine nhumbu ine 6 months. Akasvika kuita 9 months mwana arwara huri usiku vatafonera murume wacho shamari tipewo zvemari yekuti titakurise mukadzi wako tiendese kwarusape kuhosipitari. Ndikanzi mari handina. Tipe hako kana yekufonesa kuti titsvagise motikari mari handina. Kusvika ine ndakatora yangu mari ndikahaya motikari akauya kuno akazosununguka. Asununguka kudaro ndakatumwa hanzvadzi yangu pane hanzvadzi yangu itori panapa ndikati iwe chienda kwasamukuru nekuti pakazotumwa samukuru netsvakira iyo. So
ndikatiwe hanzvadzi chienda kwasamukuru unotaura kuti muroora wanyani mwana kumhuri samukuru hanzvadzi yangu yakaenda kwasamukuru mero kati samukuru akazoenda unotaura vabereki wemukomana here kuti muroora wanyani mwana handina kuona fola kubva paakabva ipapo hamene kupesana kwakaita nemurume kubva paakamoita ipapo hapana fola up yakazoitwa kusvikira mudemhezi mwana wacho akutofamba uyani vaatwanapo saka zvine ngandi handisati ndamboona chinhuakaripo usatoreikaonezaikamukayakaonekwenamamo ndikauka mwana kacho nanhasi handina kuona fola kusvika nazvino ndakazotuma manje hanzvadzi yangu iri muno ngati ona wanava zvavazi kuteera kunaiso iwe chienda nemhuri yewanhu ari panhu hanzvadzi yangu avanogona kutsanangura paakaendana nemwana wangu kumurume wake kumatsvape muno zvaakazonopindurwa nezvakazoitika mumashure hanzvadzi taura ndine ndakatumwa nehanzvadzi kuperekedza mwana nemwana wake takasvika tikashaya pamiri pekutanga tikawafonera vakazouya tasangana pamashopu tikaenda navo kumba kwavo tikasvika tikati pamine ndatumwa nana baba tiunze mhuri yenyu pano akandipindura tini nazvikwanisi dzokerai mozoti manyakuonga zvinhu zvenyu zvakanaka ndikati ini handikwanisi kudzokera nemhuri yenyu ikusara pano pamaigara kare mudzimai yenyu akati inini ndaane mumwe mudzimai saka hazvichaiti kuti uya atipinde munomu kana achida ndikavabvunza pamiri kuti mwana uyu ndewenyu wakati ehe mwana ndewangu ko zvidziyo zvake vakati ehe zvidziyo zvake zviripo kana akamutakura anokwanisa kutakura zvinhu zvake wakasvika pakutizamupa wachibhoenda bwasiya musikana ari momba wakaenda mheroti wakaendepi uyu ndopaakadzoka kati tete munhu wacho atiza pababadini hapasisini padatienda dzokera unogara ikoko saka aifonerwa musikana we kunzi fuda kuya chikuru hamene hama dziri murume wake dzaimufonera totokurowa chichichichichi saka semwana akati akadzoka kuti kuna tete akati aini tete bheda ndakutakura hangu zvinhu zvangu sezvaakatitakura zvinhu zvake inini mukadzi handichadi tikati tsokei badzokera baanotakura zvinhu zvake akanorongedza zvinhu zvake ega wakapedzisira wakutonotisungisa kuti atakurei zvinhu izvozvo wakasvika unoteera kumusha kutera zvidziyo zvake zvaangatora zvaishandisa nemuromo wake wakasvika fikutera venda pamasvosvo hameno tete nemukadzi wake kuita kuti zvinhu izvozvo wakadzokera nazvinokwadza iyo irikutaurwa handitoda mombe 4 ndechizinacho mukadzi wavo uri kuti inini ndakanetsana naye andanetsana naye ndiye akatonditizawo wabva unochengeta mukadzi wangu mumbokomo iwo akazomboteera here mukadzi atiza mukadzi atiza ndaichaita kuti nditiere kutadza nei zvakandiremera kwezinge ndisina kumbomutadzira iye angotiza kuwandichengetera mukadzi wacho anozodzooti akumubvunza kuti munosandiyeke inozotuka kuti iwewe wakamboenda here kuna tete kuti ndibvunzirewo kuti mukadzi wangu anditiza anditizirei zvakanzi wari kuramba naye zvakanzi wati mwana ndachadzokeripo akadaro ndiani tete ndo wakapindura wakandidura mukadzi wangu akati tikanzi achadzokeri ikoko ndizvo here tete vanotaura inini ndikati ndakandikukumbirawo kuti muye tiyananise vanhu tetinabvumuni vakaramba ndikafona kuva muninawo vakaramba kuuya tete maigumuni ndoapi mudzanongototemaigumuni muchitarisa sende kuti asi makawanda kana awa tete wakauya pamba wakati ndakaona musikana wayo tikati matouya maita zvakanaka matouya zvinototinetsawo kuti 2 weeks mukadzi ari kuenda kumba kwavo asisingatidziwo kuti auya aita dambudziko rei nyaya iri kwandatokanganisoni kuti ndakaramba handira kufona here inini kumurume wacho ndikasakada kudzifona regai tifone tete nekuti inini akatofona ndiani achiuya kwamu
ai teta wauya kubva kwangu watouya ndio wakatouya kubva kwenyu imi makanyarara hii 2 weeks dzese makanyarara hii ngatizwa nemuroora ichitozouya ndobva wauya ndobva ndati ini handisi ndo zvakabvunza mukomana kuti rai mukadzi atiza kana kuta mukadzi aifanira kundotsvaga mukadzi ndiani saka chiri zvenitauri pari isu tinoda kubvunza imi pamunoda imi anopanzwa hanzi aifanirwa kutsvaga president ndiani tete wake here kana kuti inini tete gumonyenyi kuti muroora wangu pana hapasisini ngatigare kuno kwasaka ndogara kumushaita asingatombozvizivo kuti haasisipo kumurumwa iye murume wandomubvunza tamubvunzewo akandomere saka inga ndisingazvizivo saka ndikuti muso wakauya aifanira kutaurira ndiani kuti hapasina mukadzi tetawo ogo kutaurirai sei toaigara nemukadzi ipapo musapaziya sei handaiva ndokutaurirai wanzi mukadzi wakatoenda muzukuru wenyu otokuudzaika kuti mukadzi wangu aenda imi mochiita arrangement kuti ngatiteerei tinozwe kuti zvaaenda pasina mhosva chii chaaendera saka mukomana wacho mamubvunza kuti wakateerere mukadzi zvaakaenda ati kudini handizva zvakandoomera nyati kuomera kuita sei chamari tera mukadzi kwavo zvazvakandoomera asi kutora munhu atumwa mumagorosa kuenda naye kuti amukadzi wangu zvazviri nyore handitika handiti awati mwana ndakamutuma kumagorosa nemari yacho achibva atondodya saka zvazviri nyore asi kuzoteera mukadzi wako waakamanikidza kutora atumwa mumagorosa zvakakunetsa kuti ndimuteere nemari yemafizi zvese ndeyabhadhara ndakatarisa nyaya iyi yakatagerera so tapraza tinoitwa nekuti wakatorera mwana uyu pataundi ukanogara naye after wagara naye wazoramba kuti hauna kwanisa kuteera kumba kwekwe asaumbomutorera pataundi saka wakaona kuti apraza tinoitwa nekuti wakapima wanhu ava nawana zvinoitika saka nhasi manje ngavachitaure chokwadi chavo kuti chiri papi pamusoro pemwana waka imi tete handiri munoziva munhu ane pamiri hamuzizi here munhu ane pamiri anoita sei hamuna kumbozvara imimi saka musaziya sei musaziya sei kana uri munhu anoda kubatsira ndo patinoona unhu hwenyu kaipapo kuti aiwa hauna mwoyo nditete murume uri kudaira kudaro mune wangani wana wangani dzaite 5 wese nhumbu dzenyu dzadziri normal asi pana pachangamiro dai kuchinzi panapa munombogara dai kuchinzi zvinokumbirwa mapurisa dai muchigara nei handiti tine chenu kana kumbirai chambo tei mbokumbirai chambo kuti mbogara nechambo nyati shematarani wanhu nyati tagara muno unotora kuti munhu auya aine side chokwadi achichiziva hake anosvika kuchipinda kuti uzonzi ndadini ndadzvanyidza anenge achitambonunura zvakaipa izvozvo ndo zvada kuti manje anosvika kutonunura sei takawanda kamuno inoita kutomutuka kunofunga herewo unoona herewo iwo tiri kuti tete gumutesa kumasuro panongo tete gukumunyeri she's not even solve herself asi mhosa kuiziva kuti anayo nechaurira chacho nochichena agara kakumba kwake batsiri shaka vabatwa nemhosva unofanira kubvisa madamages kana uchizoteera maintenance unoenda kumaintenance kwamagistrate court undopuwa maintenance nekuti rudo harumanikidzwa tikati
kudzokera kumurume munondosvika mondorwa pamuovha watemwa wobva wafa. Harudi taura idzi taura majudgment. Ndiri baba wacho Baba wapi? Akida kuziva kuti wakabva sei. Wachibva tikationa tezvara wakaugachira seiko mwana asina kusungira. Imakanetsana chinhu kanzi ini ndenge ndisipo nangoona murooro wangu atakura zviro zvake. Sombanza. Vatamiro zvisi kuvatamira uyo atimufonero kana aindichekera ini yedu. Ndikumufonera kuti dzoka. Kuno andina kuona kudzoka kweitwe murooro. Svika murooro uyu akatozoguma akauya kwedu kumba. Ndikamuti muroora panofamba penyu tikaswera tese zvakanaka tikaita sei zvakanaka. Kana pane chinenge chinetsa munonditaurira tikazovaperekedza tizovavira kwakaita. Zvazouya izvi hanauzozva kuti zvafambasei. Kana kuri kuti maintenance ari kubhadhara ngezveimwe koti asi imini wariredzi imini sababa ndoda kuona kuti munotaura chokwadero ichokwadero kuti tatenda nomumwe mukadzi tatenda ano mukadzi kusiyana kwawakaita nemukadzi uyu wana rekamwanako kane makore manga rekamwanaka kana goreba kaneyo yakarama musha kwedu mwana wangu brora agare naye zvakanaka mushere kuti saka ndinakubvunza izvozvo ndati kane makore manga rekamwanaka kamwana kane kana 9 months kana 10 kemukadzi akarama ane 11. Okay. Imimi baba pane munhu angatize musha wake akagara zvakanaka. Ndosaka mauya kuti munyasobvunzisa. Chinoda kuti munzwe imimi mega ndo zvamukadai makatobvunzisisa kuti pane munhu angatize pamusha pake akagara zvakanaka. Ndozvi tinotaimaniora achinja. Kutotiza ikoko kutoratidza kuti zviro zvanga zvisina kudii asi harisiro dare ratiinaro nderechii nderekuti tezvara avaroda kuti mubvise madamages awo then kana muchizoenda kundoroora mochizondosimudza dare iroro kuti muroore mukadzi wani wenyu. Saka ranhasi nderekuti tezvara vanoda matyorwa awo madamages awo emwana wawo. Uyu mwana akazvarwa kuburikidza nekusangana kwavakaita tamutaura kuti kana asingapuwi maintenance anoenda kumajors kana achipiwa iyo rakanaka. Zvirova kuti chataakura kuti abhadhare kuna tezvara matyorwa akaita. Tezvara vati vanoda mombe 4 nembudzi 3. Saka unoti chiiwe muchinda mombe imwe chete inoita 350, mbudzi imwe chete inoita $40. Saka ukakulira 350 times 4 2,400, mbudzi 3 120, saka in all 1,520 nemakosti masevisa mari yemakosti enyu. Yemasamoni nabhadhara 40 nhasi ndabhadhara 10 iyo ndo yatinoda ndo yemakosti. Well, 1,520 plus 50 1,570. Noibhadhara rini hauna mombe iyo mari yataisa nekuti wana tezvara 1,570. Ndiziva munodivoka na makore mairi.
munomudare munoteerera musatake kuti hausi kusenza here handisi kusenza zvifemu unosenza ndinongoitopati time painanga ndichindai iro wadare wobvisa mari pamwedzi pamusoro yenyaya inini ndinotaura hangu ndichirwadziwa nezvakaita mwana uyu kutora mwana aenda kuti atimomwa gurosa nekutaura kuita baba wacho mendinisi timutobhadhara kuti baba wacho wakaendeyo iwo wari baba ndakamboendesa mari natete wacho zvakutora ndakamboendesa mari changa mari mashandisa matsvagere kuno 20 ndikazotora 200 ndikaendesa kunorora yekurorakuroradza matsvagere kunoka unoenda wakunoti ndamunorora wachitendera vanenge vachichaja wanotaura saka makabvisa hatisuda lisi tisudati matyorwa kana vachizoda kundorora dati vanozouya wadii wonatsorora aya madamages atiri kuita kuti pavanozorwa kurora madamages haazoerengi ndo atakakuleta isusu dare munoti tichiita aisa pa 1570 vati mombe 3 ami mombe 4 nembudzi 3 plus 50 saka dare munobvumirana nazvo here kana kuti dare munodzikisa kana kuti munoita sei pasati pataurwa izvozvo chahachangamira babawo wanoti wakabvisa 200 kuendesa kuiko ngatimbotangei tozoona iyo yakabviswa kuti kana chisaprektikarasaprektira hatigoni kuti tidzvinyire kuti mwana chete anofanirwa kuti abvise mari iyoyo iye asingasenze zvakanaka asi baba wacho iwe wakatanga kubvisa mari kutaridza kuti vanofanirwa kunge vachibatsira mhuri yavo. Hamuribvunza nachangamirira zviri kunzi mari iri kudiwa navajindu mombe 4 nembudzi 3 tobvumipaira baba tati mubvunzo patine mubvunzo kuti zvipaswe nedare kuti ndizvo here zvakanaka zvare ngaichangamiri inini nguva yemuda nduti mombe imwe chete vanofanira kuripa kuna mambo akakanganisa munhu mbenyu mombe 3 dzochipira kuna tezvara nembudzi pamombe 4 dzadzachadyiwa natezvara nekuti vanozoramba vachiteerera saka achangamira ini ndaifunga kuti mombe dzikaita 3 kuita mombe yababa yamai neyemacho nembudzi 3 dzemasungiro changamire ndofunga ndizvozvo awana vasuda kuroora naza hapana havasi kugara wese vakatora mbara so panobviswa mwanyamusha mahlobo nditi koya ng'ombe yamai kuti mwana uyo ada kuti akure zvakanaka kwada ng'ombe yamai koya ng'ombe yababa zvapera nembudzi dzemasungiro zvapera zvireva kuti bhiu rake raakubva manje pa 1570 paya paya tochiona kuti mombe 3 dzinoita chi 350 by 3 yoita chi 1050 handi 1050 toita mbudzi ma 40 120 yobva yaita 1170 tobva tazoisa $50 yemakosti yobva yaita iyo 1220 ndo mari yanosungirwa kuti ubhadhara ndo yasungwa nedare right vamusoro ichangamira isi tiri kutotema kuna baba jindu kuti wati nyanya
but munoda kubvisa papi ipapo tati mombe yamai mune muzukuru, mombe yababa, mombe yemachikoro Mwanyamusha. Mwanyamusha. Ndopa tiri kuchema nekuti tibvisirei yamungade kuti ibve ipapo tinobva ndeipi. Hapana kuchema chete, hapana andingazvise. Saka hapana chamungabvisa. Andi munobvisa ipi kana muri kuchema chitibvisirai yamunobvisa panhatu dzataurwa nemachinda panapa. Munotaura aiwa isusu handisi kubhadhara iyo. Yamai ngaibve, yababa ngaibve, yamachova ngaibve. Kana kuti mbudzi nhatu dzemasungiro ngadzibve. Chitaurirewo kana muri kuchema. Aiwa patiri kungochemawo nekuti mukwambo wawo haana chinhu. Manzwa paya patawana baba pekuti takatotengesawo magwere kuti mari iende tisinawo chinhu. Saka iye yaari kushanda yacho iyoyo yaari kuita matembarari achipuhwa ipapo. Isusu makabhadhara imimi 220 taibvisa 220 chikwere chenyu chasara 1000. 1000 iyo munoibhadhara sei? Uya takuiishe kuti pamari yaanoshanda yachotembarari toona kuti angatingaone mari pamwedzi yaangakupei. Imimi wacho muri kutaura kuti mimi ndimi munohotobvisa mari yekubatsira. Hatitori nare iripo tisi kumbotaura. Dei iripo tisi kumbotaura. Mune mhosvaka mari haimbonzi hapana munhu ane mari. Zvese pana vanonzi kuti handina mari. Kana miriyoni yamukaenda una strive masiva chakapisa kuti handina mari. Asi mazimari anawo. Imimi munototaura kuti handina mari nekuti hamuna hamusi kutarisa kuti ko wamakanyangadzira anochiiwo kwandiri. Zvese izvo hamunei nazvo, munongofunga zvenyu. Taurira vambiri vachafanika kunge ngoma vasingabereki munhu wemukadzi anodaro. Dai mwana wavo vari kutaura kudaro zvaunge hatina mari, hatina mari. Munoita vanoda ngoma indawa imimi kunge musingabereki. Hamunaona wasikazi. Mamboga mabvura kuita calculative anonyaso kutora mafigures enyu zvakanaka. Dai mambo asina kutombobvisa va200 sekuti kudhameja mwana yamunhu chaiko zvinopisa. Munzwa mwana mudiki une makore mangani? 18. Apo wakatorwa ungosvika 18 nyepo unove 17 urikuona angasitambosvika asitambomuchura. So inini kuona kwangu mambo mari iyi inofanira kubhadharwa in 6 months if not earlier. 5 months. 6 months. Yes. 200. Yes. Hoye nditopinda mudziwa wezi chomanyama mobhadhara ishe zvaro makakanganisa. Unozwa? Redzo inyati zvi. Right. 6 months, 5 months to pay. 200. Saka munofanira kutanga first month muna February. March, April, May, June matori mapedza. 200. Kana asina kubhadhara chiuyai mumabereki mobva masaina apa kuti kana zvikange zvisina kuitika munouya muchitora kumba kwedu. Uyai baba musaine muno. Kangamira. Ndiri kuchero. Uyai kuti kana bhoso yauya. Ibhosha. Yauya. Imhosha. Chiuyai musatipedzere uyai musaine. Uyai musaine. Uyai musaine. Uripedzera nguva. Endai musaine. Uyai ndati mimi baba uyai mudi. Mochindodhirana tarendi. Mochindodhirana tarendi. Ndo zvakasainisa muchindosupervise kuti ashande nechi. Sizvisine baba. Baba wachisaina pane zvandauku. Mwana jindu muri nyati.
Nare dzimuri nyati. Vinyati izo. Anoti tiri soko ndiani. Lapa taitoita kuti vazokurima inde ichiti. Kana mari idzi maungati akupedza awa ndiwana redzo wana jindu muri chi ruredzo muri chi naizvakumuzvare unoere chiyo saka inyati nenyati uchiitirei kudaro ozi muri vanajindu muri vanaparire nyatwa kaimimi vanajindu ndi vanaparire nyatwa imimi vana ruredzo ndimi ruredzo muri kutonga kaimimi baba saka munganyadzizere dano kuchidano sacheka yemungoite ona zvatataura izvi 5 months to pay 1,000. yeah. 5 months to pay. 200 unobhadhara pano miko yacho yekubhadhara musakabhadhara kupera kwaFebruary $200 mazuva here inzwai mhiko dzacho musakabhadhara 200 kupera kwaFebruary vakomana vangu munoona kuti goipamba penyu wotora muna machi fanika vananyati ndo vandinoda kunyatsoita ruthless nekuti vananyati ndo vanhu varizive dare vanofanira kuonekwa kuti vanoteerera chidare saka hatidi kusvika ipapo tiendai mundoteerere dare idare renyu isimuka imwe 200